nobva afunga nezvayo ndiye watinonzwa ega akataurwa nezvake pakupona kwake. Ndiye anozonzi ndiJesu Kristu waNazareta ari kudarika. Ndiye anozodaidzira. Kudaidzira kwako ngakunzwikwe parwiyo irworwo. Kudaidzira kwako nekutsvaka ngoni dzako ngakuve pakudaira rwiyo urwu. Wangu pakati pako apo padhuze panogona kunge paine Mwari ungodrowa attention. Vamwe vanogona kuva netumwe tunotadzisa vamwe kupona, asi ngaaturege kutadzisa iwe kupona. Nyange ukationa ita seusiri kutiona, nyange ukatunzwa ita seusiri kunzwa. Iwe ndiwe wabuda mumba mako uri kuziva chinorema mumba mako. Wabva pano ava vese vachange vasipo, achashaya hope panguva dzamanheru ndiwe. Saka ndiri kuti chitora mukana wako kuti ndinenge ndiri ndega padambudziko rangu, ndinenge ndiri ndega nemurangariro wangu, hakuna kana mumwe anezenga ari. Saka hugoni kutadziswa kusvika pakupona nenhau yemumwe ane zvaari kuitawo. Vamwe vachibva pano vari kuchiri kuvimba neman'anga, vachiri kuvimba. Vamwe vanoti mai vangu vanoziva man'anga, vamwe vanoti mai vangu vanoziva mushonga wese, baba vangu vanoziva zvakadai. Vamwe vanovimba navanhu, vamwe vanovimba namachinda, vamwe vanovimba nengoro dzemoto, vamwe vanovimba nezvinowanikwa. Asi isu tiri kuti wauya pano mwana waMwari wakamirira Jehovha. Hauvimbe nemunhu asi vimba naJehovha pachavo. Ndo vane chekuita neupenyu hwako. Ndo vanokunzwisisa kudarika munhu. Munhu anokunzwa asi achinoreva dambudziko rako panyekisito. Munhu anonzwa asi ane zvaanotaura zvisingaenderane nedambudziko rako. Anonokuseka parutivi. Ukaudza munhu dambudziko rako, kune vakataura dambudziko rake pamba pake akatorerwa murume. Ameni. Nekuti anga ari munhu. Asi kudenga kuna Mwari watiri kuti panguva ino edza kuswedera pedyo navo. Panguva iri kuimbwa rwiyo urwu, swedera pedyo navo.